Makadii makadii mhuri yeZimbabwe e, nhasi e, tiri padare pasekuru Muzura e, tine nyaya yatasvika iripo nyaya iri kupisa e, sezvamuri kuona mhuri yeZimbabwe e, tina baba vatinavo e, vari kukwenya hameno ndo rinonzi gwenya kwenya here vari kukwenya saka toda kuti tinzwe e, kumhuri iri pano kuti zvakamira sei nyaya yacho iri kumbofamba sei zviri kuenda nekupi ah, saka rega tisangane ah, nemhuri dziri pano tinzwe kuti vari kuti nekuda kwenyaya e, vabereki makadii aiwa tiripo e, mungatsanangura here kuti chii chaita kuti muve pano muzora nhasi Eh, mungatitsanangura kuti mabva kupi ah, uyezve mazita enyu eh, zvakamira sei? Ndinonzi baba Rusere, ava ndimai Rusere vakamira pasaidi pangu apa. Tinogara kuMvurwi, tinorima fodya, tiri varimi kuMvurwi ikoko. Saka takabirwa fodya kuMvurwi ikoko. Tanga takaikira mumba takasitoka tichimira kuti tizoenda nayo kumakulozi. Saka takabirwa fodya, tabirwa fodya takabva tauya kuno kuruhwa kwasekuru, ndokwatakabatsirwa. Tabatsirwa kwasekuru takazoona tazoona murume achisvika pamba kuseni achiti ndiye akatibira fodya ndosaka tauya naye kwasekuru. Alright, mungatsanangura kuti fodya yenyu makabirwa rini? Fodya yedu takabirwa yane more than one week manje tabirwa. Yane more than a week. Eh. Okay, imimi pamakabirwa zvakakutorerai mazuva akaita sei kuti muzotsvagawo sekuru kuti vazokubatsirai? Sekuru tagara tichingovanzwa muzvivhitivhiti mumaredhiyo nekwakasiyana siyana saka nhamba dzavo takakwanisa kupihwawo nevakatipa kukwanisa kufonera sekuru sekuru vakati tisvike kumba kwavo kuruwa ndomasvikiro atakaita kwasekuru. Alright. Ah, kuzoti munhu wenyu muzomuwana eh, mamuwana nhasi here kana kuti e, paive nerunyerekupe rwaitovepo kuti muzotoziva kuti pane mumwe munhu akaita se akakubirai. Ah, munongoziva kuti nyaya pamwe pacho munhu unongotone suspect kudhara kuti munhu akandibira angava nhingi. Ya runyerekupe rwanga ruripo asi munongoziva ka panongoitika chinhu panonetsa kuti unanga munhu. Hatina zvinhu zvizhinji zvatakaita kunze kwekungonanga kwasekuru ndokwakanopedzwa masports ese. Alright, saka fungidziro yenyu yanga igara iri pamurume uyu. Ya chokwadi. Eish. Eh, amai, eh, mungave here nezvekutaura ah, kuwedzera pane zvataura baba? Ndinowedzera zvangu kuti ndinongotoda kutaura pakuti tandakaichengeta tichiitira kuti kana yawanda semawandiro yange yakaita tizowanawo kuriitira mhuri yedu tichiendesa vana kuchikoro. Asi baba vanga vatidzosera kumashure zvisingaite. Kana vana vedu chaivo vanga vakusaenda kuchikoro vachidzidza. Saka inini ndiri kumukanda kwangu ndaenda kumukanda. Saka kumukanda kwandakaenda Handidzwirewo tsitsi, haa. Baba ava ndivo vakatora chinhu. Saka tazvasingaita kuti tivanange Handidzwirewo tsitsi. Vachadzidza kubva pamuri. Vanhu vachadzidza kubva pamuri. Alright. Vakazouya nezuro manheru vachikuita zvavari kuita. Handidzwirewo tsitsi. Nyaya tsano hapana tsitsi dzatinokunzwira. Saka isu tati hatina chatinotaura nemi tisati taenda kwasekuru nekuti kwasekuru Ah, kwatakatangira maiguru itai nyaya. mukoma wandiregererewo kani. Alright. Ndakanganisa. Eh, mukoma. Eh, mungatiudzere kuti fodya yamuri kunzi makatora iripi? Ah, fodya ndakatengesa. Ah, ndarwadziwa. Makatengesa. Eh, ndakaitengesa Saka fodya. muchadii? Eh, vanhu vanenge vachida mari yavo, vanenge vada fodya yavo because vanhu vanenge vashanda ka vakatarisira. Ah, ndavaviwa ini. Eh. Ah, ndakaitengesa 7000 asi ah, mari ndasara nayo zvangu ndasara ne1000. Ndokwanisa kuaripa zvangu ndine mombe dzandinadzo kumusha uko. Ndokwanisa kuaripa zvangu. Ah, ah, ndakuwara. Ko iwe zvawaida mari wakadii kutengesa kana zvipfuyo? Ah, ndakakanganisa ndiregererewo. Ah, ndakarwadzi. Ah, ndarwadziwa ndakakanganisa. Dai wakatengesa mombe dzako idzodzo pane kutibira. Ah, mwana, ah, ndakuwara. Mafodya. Taura mudzimai wangu vanhu vandidzwirawo tsitsi. Ah, ndarwadziwa. Ko imama muri kumbira Kuba munobirei? Kuba mari yepressure. Sorry hangu mudzimai wangu. Yepressure. Ushanda. Yepressure. Zvawashanda. Ah, ndarwadziwa. Ah, Ko imama ndiregere. mungatiudze here kuti eh, ndiani wenyu? Ah, ndarwadziwa. Makazivawo here pakuita kwavakaita mabasa vakabata? Kuzotozivawo izvezvi. Ndoziva vauya kumba vachichema tanga nenguva ndichitovatsvaga vachidya vari mumvuri mutauni emahure. Eish, vana manje vanotiva kuona baba wavo zvinhu zvakadai. Ndakanganisa mukoma ha ndokudzorerai mari yenyu ha ndokudzorerai mari yenyu mukoma ndokudzorerai. Vauya vachizhamba pamba vachiti zvoni ndakaba ndokuzonotiudza kwavakaba ndokuona kuti ndakakanganisa. Pane mahure mari yacho avakaitya. Handinzwirewo tsitsi, ndakakanganisa mukoma. Ya, zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Hanzi rine manyanga hariputirwe. Muzuva ranhasi tiri kuona chiitiko chakaitika muchivande chichibuda pachena. Zvamuri kungoona baba vari kukwenya. Mhuri yeZimbabwe tichanga tikuzivisai kuti zviri kumbofamba sei nekuti izvezvi havasati vapinda mudare kuti tizonzwa kuti nyaya yavo ichaitwa sei uyezve sekuru vacho vachafambisa sei. Chiwo mudzira tsitsi tese mona akubuda ropa manje. Ndakarwadziwa, ndibatsire mukoma, ndibatsirewo, ndakanganisa ndokuripai mukoma, ndibatsirewo. Ndarwadziwa, ndarwadziwa. Ya, mhuri yeZimbabwe, mangozvionera, ndo nyaya yatinga tine muzuva ranhasi. Tichange tichikuzivisai zviri kuitika musvika muzvinotera.